is to be a member of the Remnant Church. Amen. Varikuwa here vanofarawo. Ini ndakabetserwa nebhuku iri zvikuru, The Great Controversy. Bhuku rinokosha rinotaura nhoroondo yose yehondo iri pakati peima nechiedza, iri pakati paSatani naJesu, asi zvichibudiswa pachena kuti iwo muna Kristu ndo mune kukurira kwedu. It's a very powerful book. Ndinorekomenda kwamuri kuti munhu wese unonzi muSabata nehama dzedu neshamwari dzedu vaverenge bhuku iri rinonzi Great Controversy. Waiwaiti vanobudisa pachena kuti pakati pemabhuku avo ose over 88 books, iri ndo ravari kurekomenda rofanira kuti riverengwe navanhu vose. Saka ndinokurudzirai vana vaMwari kuti tiende tinoverenga bhuku iyo. Musoro wenyaya wacharonda mangwananano unotiwo the role of the church in the final war. Mutoro wesangano pahondo yekupedzisira ndo musoro wenyaya watichatarisa. Ngatidzorose kuti mukunyengetera. Ndoda kutendai Baba aita enyu atitendera zvakare kuti tiuye patafura yenyu yeshoko. Munamato wedu Mwari kuti mubate umwe noumwe ari pano kuburikidza nesimba romweya wenyu mutsvene. Apo shoko renyu rinoparidzwa, torai nzvimbo yenyu, hakuna wakareva chiro. Nobetsera vanhu kuti vauye kuna Jesu iri musipo. Tinonamata kuzara kwomweya wenyu mutsvene pamusangano uno. Tinofara nemhaka yekutiwo matotigadzirira zvakatifanira. Tenderai kuti tisaonekwa asi kuonekwe Jesu. Tenderai kuti tisanzwikwa asi kunzwikwe Jesu. Nokuti ndo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Bhuku razvakazarurwa chapter 12, Revelation chapter 12, verse 17. Verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwana vamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. All right. Now verse 9. Verse 9. Verse 9. Verse 9. Zvino shato yekare, zvino shato huru yakakanirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakanirwa panyika navatumwa vayo vakakanirwa pasi pamwe chete nayo. Verse 10. Bhuku razvakazarurwa rinobudisa pachena chinangwa chokunyorwa kwaro. Mukatarira kubva kuchapter 1 paverse 1 chaipo, shoko rinotiwo zvakazarurwa zvaJesu, the revelation of Jesus Christ. Saka pane pfungwa mbiri dzinotobuda ipapo kuti bhuku iri rakazarurwa, harina kuvanzwa asi rakazarurwa. Saka kana vanhu vachifunga kuti bhuku rakavhariwa iri, aiwa vari kutopesana nezviri bhuku racho. Rinonzi zvakazarurwa zvaJesu. Bhuku iri rinozarura Jesu. It is a revelation of Jesus. Kuzarurwa kwezviri Jesu iye pachake. Munorangarira imi kuti mukaverenga kubhuku raJohn chapter 17 pamunamato unoitwa naJesu, munamato waakaita akanangana nemuchinjikwa, unova munamato wakatsanangurika zvikuru chose. Ukaverenga paverse 6 Jesu paverse 4 Jesu unobudisa pachena kuti iwo I have glorified you on earth, ndakupai rumbidzo imi panyika, I have finished the work which you gave me, ndapedza basa ramakandituma. Verse 5 manje yobva yati kudi, verse 5 ya John chapter 17 yobva yati kudi, zvino imi Baba mundikudzei pamberi penyu zvokukudzwa kwandaiva nako kwamuri nyika isati yavapo. Saka Jesu unotiwo ini basa ramakandituma ndapedza. Basa ramakandituma kukuratidzai imi Baba zvamuri, chimiro chenyu. Saka zvandakavinga zvikuru ndiJesu unodaro, ndakauya to glorify your name. Saka aiti wavona ini wavona Baba,
mashoko anotaura asa angu, mashoko aya ndeababa. Chinangwa chimwe chikuru chokuuya paJesu chaiva chokubudisa pachena chimiro chaMwari, nokuti chimiro chaMwari changa chapomerwa. Tinofanira kuziva kuti kuna mupomeri chapomerwa mugreat controversy. Chimiro chaMwari chamarwa, chapomerwa, chasvibiswa. Saka Jesu unobuya kuzobudisa pachena zviri chimiro chaMwari. Zvikaenda kauya kuti imi muzikamu, ndakauya kuti muzikamu, zvino basa iroro ndapedza. Maakuzikamwa kuti muri Mwari vane hanya nezvisikwa zvenyu, maakuzikamwa kuti muri Mwari murapi mukuru, maakuzikamwa kuti muri Mwari mudzikinuri mukuru, maakuzikamwa kuti muri Mwari kunyange vanochengeta vana vavo, maakuzikamwa umhare hwenyu noukuru hwenyu nesimba renyu rinobata pamusoro penyika namarudzi ose. Maakuzikamwa. Ini ramupasa ndapedza. But mukukuzivisai panyika nemhaka yenzira yandashandisa kuti ndiuye panyika yekuti umwari hunofukidzwa nenyama. Vanhu vakabona nyama vakati kuna Maria mwana waJosefa ndiJesu weNazareta, ndo zvavakaona izvozvo. Havana kuziva zvandiri chaizvo. Saka imi Baba, chitorai nzvimbo yenyu muchindizivisawo kunyika, nokuti in the process yekuti imi muzikamwe, ini ndasara ndisina kuzikamwa. Nemhaka yenzira yakashandisa yeincarnation yekuti ndipfeke nyama, imazikamwa mbiri ikadzokera kwamuri, asi ndasara ndisina kuzikamwa. Yave nguva yenyu Father, Baba, yave nguva yenyu, chizivisai mwanakomana wenyu kunyika, mugobudisa pachena mbiri yandakanga ndinayo kubva nyika isati yavambwa. Itai kuti vona ava vazive kuti wakavashanyira panyika ndiani. Saka Bhaibheri robva rati zvakazarurwa zvaJesu zvakapiwa naBaba. Saka akanyora pazvakazarurwa ndiani? ndiBaba, God the Father. In answer to this prayer, muripo here vana vaMwari? Zvakapiwa naBaba kuti aratidze varanda vake zvinofanira kuti zviitike. Vana kuti muone panapa kuti bhuku razvakazarurwa riri kunanga kubudisa pachena Jesu. Kana ukaverenga bhuku razvakazarurwa ukasanzwisisa zviri Jesu, warasika pane nyaya. Saka chapter 12 yatiri kubata panapa, Jesu ari kubudisa pachena zvichaitika nezviri kuitika munguva yekupedzisira. Bhaibheri rinobudisa pachena kutiwo zvino shato yakatsamwira mukadzi. Shato yakatsamwira mukadzi. Zvikaisho shato iyi ndiyo nyoka yekare, Diabolosi naSatani. Satani wakatsamwira mukadzi. Na Bhaibheri rinobudisa pachena, mukaverenga vaEfeso chapter 5 verse 32, Paul achitsanangura pamusoro peukama hwomurume nemukadzi, achitaura kutiwo imi varume idai vakadzi venyu, otaura kuti imi vakadzi zviise pasi pevarume venyu chaivo. Verse 32 unopedzisira kutiwo chakavanzika ichi chikuru, nokuti ndinotaura pamusoro paKristu nesangano nechechi. 2 Corinthians chapter 11 verse 2 unotiwo nokuti ndine godo pamusoro penyu negodo raMwari, nokuti ndakakuwanisai kumurume mumwe kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Saka munyaya yeprofesi, mukadzi unomirira mhandara yakachena iri sangano raMwari. Vanotenda Bhaibheri ngavati amen. Bhaibheri rotiro zvino shato yakatsamwira mukadzi. Shato haina kutsamwira vakadzi, yakatsamwira mukadzi. Only one church ndo yakatsamwirwa naSatani. Hazvinei vanhu vakaronga machechi, vakaronga ungano, chero wakaunganidza thousands, hundreds of thousands mumastadium, kana asiri mukadzi iyeye uyu uri kutambwa panapa, izvozvo hazvinetsi Satani. Kune one mukadzi unoti wakaronga misangano yerevival and reformation.
akaronga mukadzi uyu macamp meeting, akaronga macamp outs, akaronga zvaronga zvinotsvaka kubetserwa kwenhengo dzesangano dzigadzire Jesu unouya. Iyeyu mukadzi uyu kana achinge aronga zvaronga, Satani awi zvakanaka. Une only one mukadzi unoita kuti Satani aite diarrhea, manyoka chaiwo. Awi zvakanaka nemwaka yechechi. Chechi, the Bible says the dragon was enraged. Wakatsamwa zvikuru pamusoro pemukadzi uyu. Iyeyu mukadzi uyu ndiye akatsamwirwa. Zvikanziye mukadzi wacho ndeupi? Shato iyo yakaenda kunorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nekupupura kwaJesu. Navo vana vaMwari zviri pachena, is beyond doubt kuti sangano raMwari, the Seventh-day Adventist Church, is the remnant church of God. No church yerusarira, no church iri kubudiswa pachena mu Bible prophecy. Sangano rinosimudzira kuchengetwa kwemirayiro yaMwari, zvakare vakabata kupupura kwaJesu, the testimony of Jesus. Saka Bhaibheri rinobudisa pachena kuti pane church imwe yakatsamwirwa naSatani, and that church, no church yauri nhengo iwe. Muripo here vana vaMwari? You need to understand that. Vanotaura kuti ane bhora ndiye unomakwa. Sana yaida vanhu vasina bhora. Maka une bhora. Ende Satani panapa unozivawo kumaka pakati pemachechi ese. Pane one yakamaka. That's the remnant church. Anoziva kuti ndo ine bhora racho iyoyo. Ndo ine nyaya yacho iyoyo. And now mukura zvakazarurwa, Jesu unoda kubudisa pachena kusangano zvikuru kurarama munguva yekupedzisira. Role kana kuti basa richaitwa nesangano irori kuti hondo iyi ibudirire iri pakati paJesu naSatani pakupedzisira mavhesi akupfugama ati iyo Jehovha ngaarumbidzwe. Jesu ndiye Ishe, to the glory of God. There is a role inofana kupureiwa nechechi yaMwari, and because of that role nemhaka yebasa richaitwa nechechi iro riri kuitwa nechechi iro, saka chechi ichitsamwisa Satani. That's why Satani ari kutsamwira chechi panapa. Now ndoda kuti muone panapa ubhuku zvakazarurwa chapter 12 na 13 muchavona apa izvozvo izvi. Ikaroziva kuti iwo vanhu vasati vapinda mukati mehondo dzakawanda dzakarwiwa panyika iyo ino, and you can learn a lot of things zvichakubetsera kuti uwisise the great controversy. Uchaona kuti before the first world war isati yarwiwa, pane nguva apo ma-opposing forces vairwisana, vaidisplaya amari yavo. Second world war ndizvozvo Hitler yaive nyanzvi yaizvozvo kudisplaya amari. Anenge akaunganidza masoja anokwana kuita chero 2 million vachimacha, vane madepartment akasiyana siyana, the Air Force, ndege dzichikwira mudenga and all that, and izvozvo zvinoitirwa kuvhundusira mhandu. Ndo chimwe chinangwa chacho. Ukatarira pamagulf War 1, Gulf War 2, Saddam Hussein ndo zvaiita izvozvo izvi. Wairatidza pachena vasati vapinda mukati mehondo, wairatidzira zvombo zvake. Mukatarira izvozvo zviri kuitwa neNorth Korea, iri kuratidzira zvombo zvayo ichikanda mamisile mudenga nekuratidza mamiliyoni emasoja achimacha ma-armored car nepfuti dzakakura chose nezvese matank achionekwa kuitira kuvhundusira America. Neimwe nzira North Korea iri kutiwo America, here we are. Imbwedza itione kana mune zvivindi mukamuya ezvino zvamunosangana nazvo. Majournalists vanotsanangura kana vataura kuti ine zviri kuitwa neNorth Korea, now North Korea is flexing its muscles kuratidzira kuti tine simba rakaita sei. Now you understand kuti in the great controversy, before the mother of all battles, hondo yeArmageddon yakupedzisira isati yabwiwa, pane nguva yekuratidzira kwezvombo.
ma opposing forces masimba akaipa na masimba akanaka vachiratidzira zvombo zvavo. Muchipoere vana vamwe vari kuratidzira zvombo zvavo. Ndo zvamunosangana nazvo pana chapter 12 yebhuku razvakazarurwa. Ndiani ari kutanga kuratidzira. You can guess kuti ndiani achatanga pakati paJesu na Satani kuratidzira zvombo vasati vapinda pafinal war. Ndiani uchatanga. Your guess is correct. Ndi Satani unofarira zvokuratidzira. Saka chapter 12 anoratidza shato. Shato iyi ine misoro minomwe. Shato iyoyi ine nyanga dzine gumi, dzine korona dzine gumi. Shato iyoyi ishato tsvuku. According to Revelation chapter 12, Bible inotiro neruminda gwaro, ruminda, just the tail. Shato iyi yakawisa chepatu chenyedzi. Now what you are seeing here is a military display of power. Satoi kwa Satani ari kuratidza simba rake kuti lest you think kuti munogona kurwisana neni. Chitarirai zvandinoita nezvandakaita. Obati ndini ndakawisa 1/3 yengirosi nechipi kwokupedzisira kwemuswe. Handakutomboshandisa musoro, ndakashandisa kamuswe. Ndokubva ndanyengera makerubhi namaserafi, ndokunyengera ngirosi nekamuhwe. Handina kushandisa simba rakakura, ndakashandisa kamuhwe chete. Ndoka ndakashandisa. Tionei vangada kumikisana neni. Saka tiri kuona pana shato iri muchadenga, iri kuonekwa muchadenga. Bible inotiwa vakaonekwa chiratidzo muchadenga, shato huru muchadenga. As if that is not enough, Satan anaendera mberi kudisplay amari yake. Pana Revelation chapter 13 mukaiverenga zvako pa verse 1. Revelation chapter 13 pa verse 1. Verse 1. Verse 1. Ndakaona chikara chichikwira chichibva kugungwa. Ndakaona chikwira chibva kugungwa. Chine nyanga dzine gumi nemisoro minomwe. Echo chine nyanga dzine gumi. Nemisoro nenyanga dzacho. Yakanga pane korona dzine gumi. Chine korona dzine gumi. Napamusoro pemisoro yacho mazita okumura Mwari. Verse 2. Chikara ichi chakabona